Zimbabwe nyaya ndiri kutaura pano. Rega ndichivedzera ndichiti paka. Mapindira papi. Chitungwiza. Ndine nyaya ine vabereki. Kana ndisingakanganisi pane vabereki vakasvika kuno. Titaura nyaya yekuti mimwe mitemo hatiizivi. Asi chatinoziva ndechekuti tine vana vatakabara. Mutemo wenyika yedu unotizvo. It's a must. Mwana anofanira kuti aende kuchikoro. Ikodzero dzake. Nemi vabereki, mari yechikoro munofanira kuti muitsvake. Yebo. Zvisangane pakati pabude chinhu. Kubva kumashure kusvika nhasi takadzidzisa vamwe vana kusvika nhasi. Pane nguva yeholiday. Hazvina kurongwa nemunhu. Ende andiri kutaura iyi government school haisi private. Okay. Saka kureva kuti holiday kuchikoro utori mutemo. Wechikoro kuti kana vadzidza mwedzi yakati vane mwedzi wavanoenda kuholiday. Ende naiwo maticha zvakare vanotizvo holiday yagara zoro rinotombodiwa kurefresha. Right. Kana kubhora chaiko inotombonzi half time. Kana risingakanganise mazuva ano kana kuchipisa chaiko chakwambotambwa rikatambwa rinotomboona nguye kuti sei kumbombwira mvura. Kuda kuti munhu afanira kuramba kwarwa tek. Saka pane chigoro chine vana vabva kuECD vachienda kugrade 1. Vabereki vakavhashedzerwa meeting zvikoro zvakuvharwa. Inzwai vabereki. Vana ava izvezvi kuvharwa kwaitwa zvikoro. Musi weMonday kuri vanozuru. Vana kutanga kutoka kuchikoro vakutotanga kumhanya negrade 1. Kureva kuti grade 1 yavo haizi kutanga pari kuvhurwa zvikoro. Pamunoziva imi kuti zvikoro zvese zvavhura. Aiwa, grade 1 iri kutotanga musi weMonday. Asi panodiwa mari. Mari inodarika $40. Iko zvinozvi mwana ine Monday vachiuya vana vaine hafu yachona pachavhurwa zvikoro wobva wapedzesa. Asi haisiyo mari yeschool fees inobhadharwa nechikoro chese yekuti grade 1 kusvika grade 7. $44 for 2 weeks. Vachi iko zvinozviona $22 pazvinovhurwa waine $22 kukwana $44. Asi pavanouya apa zivai kuti pachavhurwa zvikoro pamagara muchiziva paya. Kana mwana wenyu asina kuuya pauya vamwe ava zvakadzidzwa kumashure zvinezvika isu tiri kuenderera mberi nekuti hatisi kutomira. Anenge atosara. Uyezve vana ava pavari kuuya kuchikoro vasauya neuniform. Vanenge vasina kupfeka uniform. Mabhuku achashandiswa apa munouya muchibatenga kunoku. Ari kutengwa pachikoro ipapo. Pachikoro ipapo. Amushandise avari kudzidza izvezvi. Munouya muchibatenga pano. Kureva kuti kudzidza kuri kuita vana ava kwasiyana nekudzidza kuya. Asi kuri kuzonzi zvakare dzidzo haisi kumira achauya kumashure asina kuuya apa chikoro chakuenderera kumberi. So vabereki voti hongu kudzidza kwakanaka. Asi vana vafanira kumbozorora here kuwana holiday vakudzidza gore rese. Ko sei mari yacho ichinzi haisi kusangana neschool fees chechikoro. Sei mari yacho vana vacho vachinzi vanongouya vari musivi vasapfeke mauniforms. Right. Ende pane kaslogan kachikoro apa ikunzi mari inogona kungonzi mari yemagwavha. Mari yemengo. Right. Hainzi mari yezvakati. Ende pamuri kuibhadhara haina receipt. Mari iyi $44 inenge sina receipt. Haina receipt. Asi vana ngavaunza 22 pari zvino. Imwe yacho vanozounza pakuvhurwa kwezvikoro. Mugrupu mavakaiswa mune nhamba dzinotaurika nadzo pamafoni chete hadzifoneke. Alright. So vabereki varwadza ndechekuti vana vakuramba vachienda kuchikoro pari paholiday. Kuramba vachienda kuchikoro pari paholiday. 2 vakutozviona kuti dzidzo iya inoenda vana chikoro first term, second term ne3rd term. Izvi varatidza kuti zvinhu zvakasiyana naizvozvo. Zvakazvimirira zvoga. Tomboti mwana akuvara paholiday apa ari kuchikoro ichocho. Chikoro chichaona nezvemunhu here kana ndimudzidzisi nokuti vari kuona sekuti hachisi chikoro nokuti zvakare asapfeka uniform. Ende mari yacho haina receipt. Chikoro 1 here alright kana zviro zvitsva zvaya pazuva zvakaona tinoitirwa meeting yekunzi mutemo wabva kumusoro wakuti zvakati. Izvi zvabva here kuMinistry of Secondary and Primary Education kana kuti ndizve maticha. Okay. Dai wanga uri iwewe
une mwana ari kubva kuECDB akuenda kugrade 1 handi? Yes. Obva anzi for 2 weeks ari kuramba achiuya kuchikoro. Ngauye asina kupfeka uniform, mabhuku achatengera kuno, izvozvi ngauye ne half down kana deposit 22, imwe yacho balance 22 yozobhadharwa kana zvikoro zvakuvhurwa. Ende uchipedza kubhadhara yasara iyeyo ufobhadhara school fees yetemu yekutanga 2024. Alright, waita sei semubereki? Ndiri kukumbira ukavatatu chete mumbotipa pfungwa dzenyu 0773 238 096 0773 238 ndo nhamba yatiri kushandisa pari zvino. WhatsApp kana text message muchirongwa chino Bhozhongora segment haisi nhamba yaBhozhongora yamunozomubata kuti mumupe nyaya kana mune zviri kupisa zviri ikoko. yaBhozhongora achakupai. Mamuka seko mukoma manjonjo weLiverpool mukepekepe vari pakambuzuma 3 vakachibata chimuti kuti dzvi. Rega tinzwe icho chekuchitungwiza. Okay, icho chekuchitungwiza chandivhundutsa. Mbudzi inodya payakasungirirwa. Muri kuti zvinopera here kanyemba naBhozho? Takabvira kare kuitaura nyaya iyo, haisi kupera, zviri kutangira kumusoro ikoko. Itaipfo kuna Nobet chabeta. Regaisa mwoyo gwaya tichaona makwerere Shekman Matono Desire chigwedeza Israel Temple Victor Katio Alfred Mafrado Madeko Famba Prominent Mandombo Prince Muningiwa Right Kelvin Joao Elias Armando Peter Zulu Amake Nosta Rebecca Fosa Andrew Kambasia Innocent Manyoso Seven Mashabave Gordon Muchada na Madamu Kado Wata ndinonzi Tinashe Godora Pasolomio. Hanzi Kanyemba, nyaya iyi haisi kuzopera. Musafone pa namba dzandakupai, hapana anodavira. Tumirai text message kana WhatsApp message handitika tinotenda. Baba Isabel, hanzi nyaya iyi haisi kuzopera, iri kutangira kakumusoro. Saka toita seiko? Nokuti kana ungori nemwana kana une hama iri kuchikoro unogona kusangana nazo. Ichokwadi. Saka toita sei? What's the way forward? Okay, reka timbonzwa kuti vanoti kudini. 0773 238 096 tumirai text message kana WhatsApp message pa namba iyoyo. Kanyemba naBhozho, nyaya yekuchikoro iyo zviri pachena kuti maticha ayo vari kutsvaga mari dzeChristmas. Vabereki vane vana avo vasabvume kuendesa vana vavo zvokubirwa izvo. Ndinonzi Langton Chingoma pa Major Brown Glendale. Yeah, hanzi maticha vari kutsvaga mari dzeChristmas. Ko kana vari kutoita zvechikoro chaizvo mwana wako anobva atosara kapakadai. Kanyemba, nyaya iyi ichaperera kwamambo. Ndinonzi Nicholas Mapazire Nicholas Mapazire murengi pana Rizende. Kana chinhu dzinoperera kwamambo Chitungwiza rekeri kwamambo ari kwari mambo sekere. Yeah, kuchitungwiza inenge iri kwamambo ani. Mambo ani. Right. Po rikiti bvu chekuchitungwiza kwana Rufaro Kamanura. Right. Mahwani Kanyemba ndinonzi Desire chigwedeza all the way from Bakasa. Kuri seko kubakasa nasi mukoma Kanyemba. Icho chekuchitungwiza chakuda Ministry of Primary and Secondary Education Inspector Tedzi from ZRP Thompson Depot. Ndi Inspector Tedzi from ZRP Thompson Depot. Okay, takaita rombo rakanaka. Chitungwiza ndiri kukumbira vabereki vakaunza nyaya iyi kuno kuNational FM Radio kana kuti vekuchitungwiza vese zvavo kana mune nhuna dzine chekuita neprimary and secondary education, torai nhamba idzi dzaSchools Inspector vechitungwiza. Schools Inspector SI vekuchitungwiza Mr. Isaac Kureva. Mr. Isaac Kureva vanobatika pa namba zinoti 0773